zero sana tawa awai zoro ga mbe una mari ni apa na so na no dela bisaje usi basari dari pas usi basari dari pas baik karena sudah udah ambil sudah Kamsore changamire kamsore dai inini chaita ni magarire mukomana akatora mwana wangu kuma 6 musi wa 20 November akaenda naye akadzoka naye kuma 11 mwana wechikoro ndatenga gamuchira magama ane makore mangani 16 matakatora muswana 20 November gore ri 2020 akamutora nguva i ma 6 mazuva weka akadzoka naye nguva ma 11 dzeusiku akaenda naye ku maiti vanga vaenda mumashops mamodzi imi makaziva sei kuti ndiye akaenda naye ndakasvika pamba kuma 6 ndichibva kumashops ndine kudima ndobva ndabvunza vamwe vana ndakati hamusi kubika nei zvikanzi sisi vakwira imwe motikari apa manje so ndobva ndati pamwe kuti vamhanya kudenda pandine shoko vanangoti ndinofanobikira vanhu saka ndakatoona nguva yacho yaenda kandafonera mai vacho ndakavabvunza ndakati mwana aripo kwezvo kana mwana haapo ndobva ndangoramba ndiri pamba ndakamira ndiri pamba ndakatoona achiuya kuti akapotea anezibhuku ma11 dzeusiku achida kuudza gamuchira ndangoti ndakutokubata paakauya naye mwana wacho akamusiya here kuti vakabva vazodzokera vese akamusiya ndakadinza mukoma wacho ndakavafonera baba wacho akati mwana ndaasara nekuti ane mudzimai ane mudzimai ndiani anesu charaudza kuna anesu gogo koruzo rwako maererano nemhosva yavo kukomera musikana ndakamutakura kuma 6 ndikabudeni asvika ndakapfuura musikana ndakamutakura kuma 6 achikabudeni kuma 2 saka pandakasvika pambapo ndakapfuurira kutana bhizinesi yamwana mandakatakura ndedokusei pakudzoka ndopatakamira pageishwa achida atotora bhipeni nedii kuti atenge namba saka akadzoka ndopatakabata futi ndopatakapinda mumashops kwakutaura ndakasudzoka kwangu kumakotea makatanga rinhudana wangoisa 10 November. wakaendepi naye mwana Ashops kwangu makararamisa kanga akasati asvika museka tinoda kunzwa kuna matanonzana mwana musikana chama shirai tipo ruzivo rwako maererano nezvakaitika makatanga kudanana rini wewe wasiwa
sio watu mati wakarega sei kupa uyu mukadzi wake 8 randa karegerera yatongwa pamuno yatongwa munabatwa pasi aida kumakukomora anoenda kuchikoro kutanga chikoro aenda asimushaitika kawa sei usina kumusiya kuti aenderana ipapo papo ndokumbiro asinga isungwa nomutemo kazi anga achienda kuchikoro nezvotemo kuti pa 16 years unosungwa ifomani 4 wakanyora here waidzidzapo pane maconditions here makafanana ekuti muzoregera mukomana achienda zvakafamba sei nyatsotitsanangurira zvese zvakaitika ndakafonera baba vacho vanhu vatiise proof kuti uye uchiona anesu achasiya license rake nemotikari yake panapa nemaki yake baba vacho navo vakazouya vakataurirana vakati vari kudzoka zvakare saka havana kuzodzoka anesu akazouya nemapurisa kuti vachitotora motikari yavo ndavapa motikari yavo mapurisa pachimudhiri saka uda kumadzimai ndozvakakonaa kamuchirai ukakutiwo unotozviziva kuti ari mudzimai anonzi hauzvizivi kana musingati matombotaura nyaya akatondibvunza muswati achitaudzwa neshamwari yake wezi tasati tatomborewa tichitaka saka shamwari yake ndoyamunhu atondibvunza ndakatokuti mukadzioka aitodzisika kuweza akatozwa shamwari yake atondibvunza unotone mwana nemudzimai nevana saka wakutoda mudzimai ndakabvunza kamuchirai madakora kangainani kamaenda kwamusukumani ndazvako kuti masvika pagedhi wakatora bhuku guru nebeko saka kuti nhamba idzi ndodzamunondopirana pamotsi here kana kuti mapirana pagedhi akumanikidza here kuti pinda motikati wakamutora bepa nebhiro kuti unyere navo dzanga dzakakosha sei kunamba dzachozvonozipinda pamosi tinauzonzwa baba kusvika pamosi amai vemukomana vari pedyo baba vemukomana vari pedyo manani amai mukomana pane mukoma wangu mukomana nyaunoiziva here ndakazodai you understand adai adilaifa hope ndamberi nyaya ndakazongodaidzwa nyaya yaitika ndangakongodaidzwa kuti ndive nelaisensi yemukomana nekuti ndione kuti ndo zvaitika izvi unoziva here ukama hwakwanahwo nemusikana ukama hwakuina ukama hauzivi ndandikuda kuti zive pakuenda kwenyu mota pamosi mama vanhu muri 2 ndobva matora nguva yakadii muri pamosi daita kuziva tinaunonyora nhamba kako saka inguva yakadini yamakatora muchipanana nhamba
kupa inofana kutaurwa kuti vanoita kutorana akana kutadza kupa nhamba pageni saka akazoda unopa nhamba vakwamotsi apa tiri kumubvunza kuti makarara kangani navo ari kuramba and vanga vari 2 vari mumota vachienda kwamotsi makasvopinda mudzimba dzisiri kwamotsi mama akapaka ya repachikoro pakutanga waka saka kwamotsi hamuna kusvika saka zvakanaka basi wamubuda panze wamubuda panze kakubuda panze kwemaminitsi mashomanana munodaidzwa manje manje timbokurukura alright ibvunzai handina mubvunzo wekuti tikuzwa kuti makava pamba na6 mungazodzoka kuma11 makapaka pachikoro chikonzero chiri chokuti munoda kupanana nhamba ndizvo saka makapana akatora nguva yese maawazi mangani muchipanana nhamba namba dzakaaa kudai chipanze zitaura magumoto right mukomana nomudairo uchirura zvichikoro zvautaura wena oiwe mukomana uchiara kumudairo kuita mudzimai udakutorora tine zvakabva kuti makange vawirirana ini nevabereki vemukomana zvii matina makanyorana pari zvamamakawirana takawirirana makakanyorana pasi mamakawirani vakauya vachiti varuda kuva zvovadharektimwana ukati mari tavati ndo zvatakangowirana saka vaifana kunzariri dameni vaifana kurunzariri vakanga vatauya last week flight ibaba wacho amai vari pano wati panomira chete baba wanoziva nei kuti kuno kudaro sei vasina kuenda unogara baba vanogara hauzvakuda mudzimai wako anoziva kuti kuno anoziva nyaya iwe mudzimai wako unomuziva ri iwe mwana kuzoita zvechikoro iwe handizvi uri mwana mudiki kwazvo 16 years ita uchida kushungurudza vabereki vabereki tiri kutsvaga mari yechikoro uri kusoro vhevhetedzana vanhu vemakomba iwe unoita zvekutaura vanhu ndo zvaunoita takutuma kuchikoro kuti uite zvechikoro wakuita zvinhu kana ukakura hapana chauchaita handizvi hatinemeedzidza totaitirwa nevabereki handizvi right tide mutombo uri pano tichafanira kuti titedze tichataura pano dare rasvika pamutongo imhosva kutorana nemwana mudiki uchifambidzana naye ripa mombe 2 kana kuti $1,000 by 15 January 2023 kuna Cyril Makamba ane Subobo. Ukarega dare richatora mamwe matamba.